Hello people and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Tripo panapa tokuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika. Nyaya panapa muri Zimbabwe haisi nyowani because zvinhu zvatakambotauura kumashure uku nandiripo muswebira ndofunga pane waifollowa bira rakaitwa naApostle Manalita wakaona mavideos andakaposta tichitaura about zvinhu zvaitika pabira, so ndine family andinayo panapa mndaona tambotaure hanzi pane testimony iripo mushure mekunge bira raitwa because pane zvakaitika. I think kana paine vada kuzoziva more about this story vakasununguka kufollowa video nepa description apa so that munonzwisisa the story kuti zvakatanga sei muswebira now testimony yakamira sei. Saka ndichatana namudhara ndinawo panapa so that tinonyatsonzwisisa kuti zvapapi mazauts ebira akamira sei. Saka mudhara muri sei? Aiwa, ini ndinofara zvangu makadini. Aiwa, ini ndinofara mudhara, kufara kukuona zvakare. Aiwa, tese tiri kufara especially nekupinda kwataita mugoredzva irori 2024. Tese tiri vapenyu. Imatanga zvakarongeka kabhezi. Tatanga zvakarongeka. Mudecember mamine bira. Matanga nema testimony 2024. Iko kutova muna 2024. It's a big testimony. Alright. Chienderana nematambudziko atanga tinawo. Saka chimboyatso titsanangura mundaramo yeZimbabwe da kuziva kuti zvoni testimony amina nayo kana zvamakasangana nazvo mushure mekunge bira raitwa ndezvipi? Right, chekutanga ndechekuti isusu semhuri takauya pano tiri mhuri, but nhasi it's unfortunate vamwe vangu havana kunge varipo. It was a short notice kuti tikwanise kusvika pano, saka ndazongoya ndiri ndega ndakavamirira. Asi chekutanga ndechekuti kunzwa kufara, takakwanisa kuziva zvaiitika muupenyu hwedu, takakwanisa kuziva varoi vari mumhuri vaivhiringidza upenyu hwedu. Iko zvino kutaura kwatiri kuita tangosara nekachikamu kadiki kuti tinyatsoziva kuti tayambuka, asi zvataitirwa sofa kubva kwekutanga kusvika patiri nhasi takuverenga nhano. Right. Tinyatsoverenga kuti apa neapa pafambiwa. Muri Zimbabwe satasvika edu panhano dzacho dzamati maona sofa. Muri Zimbabwe ingade kunzwa kasamari mbijana because kune mumwe wangu ndangasina kuona video takaita kumashure but wangotanga kuona video inoyi. Nezvipi zvanyatsoitika mulife menyu zvokuti even zvakataurika muswebira kuti ungosummarize cheso kuti mwana ngonzwisisa kuti zvakamira sei. Right, chakaitika ndechekuti kuti tizosvika pano inhau yekuti semhuri sedzinza, ndingati sedzinza rese takanga tafamba hapana kwatisina kuenda. Takaenda kwese kunaana Bhinga, kunaana Chipinge, maprofita, makomo ese anoera taikwidza, tichinamatirwa, tichipinda mumadziva anoera, tichiita zvese. Zvakazovaita kuti tizosvika kuno kwaApostle Manalita. Tasvika pano hanzvadzi yangu ndiye akamanifesta zvese zvakavanzika zvakabva zvabuda pachena. Takatanga kuziva kuti inga dambudziko redu ndeiri. Zvimatambudziko mazhinji ataisangana nawo ndeyekuti kana kuri kuvasikana, handisi kutaura vemhuri mangu, nditaura vedzinza rese havagare dzimba. Aidha wakadzidza kana hauna imba yaunokwanisa kugara. Unoita murume kana 4 varume, uyo achikusiyira mwana, uyo achikusiyira mwana. Iyi dambudziko ranga riri kuvasikana. Kudzinza kwedu kune chipo chekugona chikoro, kunogonewa chikoro zvekuti, asi chinozonoitwa kwekupedzisira ndochaishaika. Nekuti vacho vanozviti tisu ndo mbinga dzeuroyi vainonobata njere vobata upenyu. Vakomana zvekare, vakomana vanogona vaita zvese kumabhora, masports, tingadai tichitotambirawo kunana Belgium kunanani, asi zvese zvainobatwa kunzi hapana chatinofanira kuita. Ndo paine uroyi ukuru mukurarama kwedu. Saka zvinhu zvinotishungurudza kuti seninini pakamanifesta hanzvadzi yangu ndakatonongedzera kunzi uyu haana chaanoita kunyangwe akashanda sei, ndakabata mari yake. Angadai nemari inotyisa, nyangwe akashanda zverudzi rupi, njera nadzo dzakapinza kutsvaga mari kushavire uvhima naro, asi haana chaanoita bosi ndakatopedza naye. Takapedzwa tichiri pamwe tisati tazvarwa tichitori mudumbu tatapedzwa nesu. Saka ndo nyaya yaitishungurudza iyoyo kuti chokwadi ndinoshanda gore izvo ndane 12 years ndichishanda, asi chandinacho chinobatika hapana. Asi chinoshungurudza nechekuti vatakasiya kumusha uko vasina kana kutodzidza, vasina chavainacho, atova nezvinhu zvinoverengeka kudai. Asi ini wacho ndinototi kamira apa unotoona kuti uyu munhu uyu atori ndiye angadai ari muridzi wezvinhu zvese. Saka zvakatikonzeresa kuti isusu semhuri timbogara pasi timbozvitsvaga kuti chii. Ndina mukoma wangu andonzi akabatwa njere, zveshuwa mukamuona munoona kuti njere dzakadini dzakatambwa nadzo, asi munhu atori nemhuri nei. Saka izvozvo zvakaita kuti tiuye pano pabira. Tasvika pano ndobva zvanzi bvu zvese. Iko zvino izvi takunzwa kufara, takunzwa kusununguka kuti right. Ndanga muchitaura neye kuti zvonini kune
vanhu vaisagara mudzimba ndikushanda kudzosera pamashure mbijana wamunoti mimi akagara mudzimumba for nguva yakareba anga akagara makore mangani anogona anga akagara kana 2 years but 2 years dzacho anenge idzizere nhamo nematambudziko anenge achingochema murume anenge achitora vamwe vakadzi kurohwa as we speak izvozvi mamiriro atakaita kwedu ndinotonzi ndindatonda kutonongedzerwa uyu ndiye mukuru zvichemo zvese zviri kubva kuvana bamini vana bamukuru vanani zvinoya kwandiri ndine makoza andinofonerwa nedzimwe hanzvadzi uyai munditore kwandiri ndanzwa nekurohwa mari mwezi uno chaenda itofonerwa uyai munditumirewo mari yebhasi $10 mameseji ari mumufoni ko chii zvanhu zvanetsa bhudhi dzimba dziri kunetsa asi kwese haisi imba 1 dzimba dzese dzana baba wedu right so far improvement kati testimony amungata muri kuona after bira ndapi right isusu takuonawo kuti matsvagiro emari chaiwo asiyana pandangouya pano ndareceiva makuwa anenge 3 ekuti ndakatomirirwa ende kwandakamirirwa kwacho tingati madhiri kana kuti urongwa huripo kana maofisi ari anopindwa ane mari swini zvokuti 1 rikangonzera apostol ndavatsanangurira vakandiitira kuti zvino zvirege kubhenda 1 dhiri ndokwanisa kutenga imba asi zvinhu zvavo zvakamira makore esa zvakangofurika ipapapa chete saka zviri kutondishamisa pamwe pacho ndichibva kunoku ndakatobva ndichitaura remember ndichitaura kuti ndakashayiwa wallet yakadisappear mumba ende ndakakumbira ndoda kuiwana yako chakandishamisa ndakaiwana yako tine mari yanga irimo mari ndo yanga isimo zvayo asi ndakatoona maparticulars angu amo ndichisvika mumba zvazvamo after bira asi mukatarisa pashure kumashure zvaindishungurudza kuti yabiwa sei yatorwa sei because mamine mari zvitupa zvekubaza nechii zvese zvanga zvirimo asi chakandishamisa ndichisvika mumba ndakaiona yamo mukadzi achitofara achiti ona zvinhu zvako zvawaitsvaga saka zvakatondishamisa ndikati kubva ipapo nanhasi ndoshamisika mumwe musi hapana kana 2 days ndaita dambudziko pandafonera apostol ndikati kuno kundaita dambudziko zvokuti ndogona kunyura mari yakawanda bva wanditi kwira bhazi uye kuno ndikunamatira handina kutozombokwira bhazi zvabva zvatoita so ndikutoshamisika kuti simba rina apostol rakambonyatsokumira sei ndakabva ndavafonera nguva iyo ndikati hapana ndichida kuuya handichauyi zvandachida kufambira zvatoita pandangokufonerai asi kubva kuseni kwese ndichitenderedzwa kungovafonera nguva iyo zvabva zvatoita zvakanaka saka izvo ndikutoverenga nhano kuti inga zviri kutoendeka saka ndachasara kuti ndinzowo kune vamwe vangu kuti vari kuzvionawo sei variko saka amene mune waiwa ndazvinzwa kuti pane maimprovement akatokurisa zvisingaiti madhuzi akutanga kufamba saka pane here ine mamwe mawedza mungade kuudzawo mhuri yezimbabwe isati avhara zvinhu ya mhuri yezimbabwe ndinoikurudzira kuti kana pane vari kunzwa kana kuti pane vari kuteerera isusu tichiuya panapo takangotaurirana pagrupu redu remhuri refamily imwe chete kuti tazama inini ndaitoenda kumasowe vamwe vaendawo kwavaienda tese tichitsvaga kubatsirana ndobva tangowirirana ngatimboonai pane vanonzi apostol monalita isa asingavaziva ndangotumirwa namba zvakanzi iwewe ndiwe watakutungamidza nokuti ndiwe baba chivafonera unzwe kuti zvakamira sei ndobva ndavafonera ndobva watonditiwo kune bira tichivafonera ndobva watiti kana muda kuya kubira munodai ndobva tangoti ngatingozamawo sevanhu tagara taizama asi kutaura chokwadi patakauya ndaimbofungidzira kuti zvine zvazvinoreva mukurarama asi ndakazonyatsogutsikana ndauya pano asi kuzonyatsogutsikana ndakazogutsikana ndaenda saka kune vari kuteerera chimbozvipaiwo mukana vane matambudziko raunofungidzirwa ndo dambudziko hombe uya naro kunoko nekuti ndasvika kunoko ndaifungidzirwa ndine dambudziko chaizvo but ndakazoona kuti rangu ritori kune vamwe vane mahombe matambudziko but vese vari kufara even chero pagroup matestimony munamato inotumidzirwa yaye ndainge ndichingoishora asi takazoona takuitedzera zvinhu zvakutambanuka zvakusununguka ndichiuya kunoku upenyu hwanga hwakaoma ndikunyepa iko zvino ndakwanisa kugara ndakasununguka nemhuri yangu vana vangu vese vari kuenda kuchikora hapana kudya vari kudya vachiguta tiri kugara takasununguka imba marooms akawanda saka handingashori Alright. Aiwa ndakukutendera mukoma nenguva yenyu yamatipawo kuti timboudzawo mhuri yezimbabwe zvamukusangana nazvo uyezve nematestimony enyu angamusangana mukati meupenyu ndakukutendera mudhara mhuri yezimbabwe
Thanks for watching, thanks for supporting Zimrat ITV. Kana pachinge pavada kuzonzwawo more about Apostle Monalita, vakasununguka kubata panamba dzatsi kubuda pa screen, ndidzo namba za Apostle Monalita for my prayer lines, whatever zvamuda kuzonzwisisa about nyaya dzamabira and everything. Makasununguka kubata namba idzodzo. Don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to follow us on all social media platforms. But before we follow Jesus, please follow Jesus Christ. Saishe nampones open your. Thank you.